Hi guys, a very good morning and welcome to Africa and Beyond Television Network. There is a trending story which you needed to hear, all of you. Ye gudo rakakwidza vanhu gonyeti richienda kuBait Bridge recently, this just past week, and you need to hear about that story. Let us get to the details. Team Chueshe masura sei vakomana. Vakomana pakashata. Ngoti ndikuudzei zvatasangana nazvo zuva ranhasi. Varume izvozvi ndichangodzika. So handisi kuti vari kuenda mberi vari kuzvifambisa sei. Varume nyika yashata handitika. And please in life usada zvinhu zvakachipa. Zvinhu zvakachipa zvinodhura vakomana. Get it from me. Zvandasangana nazvo nhasi. It's something else. Asi andakambona zvakadaro. Guys, handisi kunyepa. In fact, ndiri ndega ndiri panapa hapana munhu wandandinaye manje, asi muchainzwa story iyoyo. I'm sure inotosvika munewspaper. Mona zvaitika vamona tatiri pambudzi paroundabout paipa pamberi pepari kuvakwa roundabout kwataakukwirira mazuva ano kuya. So pauya truck ranga tiri kuenda kuBait Bridge. Tobva ratanga kutosvedzera Bait Bridge $3. Vanhu vese vatomborignowa vakatoseka vakati uya anopenga chichi. $3 then vamwe blaz vanga ndichanga ndobva vatonopinda muya. Saka navanhu ndomatraka anoba vanhu iwaya unotora munhu $3 kusvika Bait Bridge kupi koko kuri kuitwa $15 nevamwe vanoda 3 vanhu vataura kusvika vanhu vatozomira tazona truck iri ndirine maplates ekupi ekuzambia yose. So isi tafunga kuti chi driver uya unanga asingazive value ye$3. Maona takatoti vakomana truck iri rakachipa. Uyu driver uyu anenge atoriwo munhu wekuzambia haatozivi kuti $3 inechi ine value, oro else munhu atoriwo nemari dzake arodake kungonzwa kubatsira vanhu tichidi kudai tapinda muya tatozoita ndofunga almost 6 here tagara kuchimubhedha kuyako. Ini hangu ndagara ndaichidaenda kumasvingo. Vakomana tirakiraro hausi muna tikadarika pazi patogeti paya tichibuda nemasvingo road ya Bait Bridge, Harare Bait Bridge road. Takadarika patogeti pane ziriver rimwe riya riri papa ronzi chiko riya handizviti ronzi chi dzadza tokuma past 4 past 4 yes, around past 4 because ndiri kutodzika izvozvo ndobva radarika pachibridge papa. Saka nadriver uya vakomana ndipei angaitora shoni yakatonaka ati tatongoti kuseya kudriver trakiri kuzambia chichichichi munaa. Zvakanzi vakomana ndipei mari dzangu ndisandadi ndakanganwa. Tobva tatobubatanidza $3 aya tamupa driver uya atoisa muhomwe mushemushe. Isa takagara edu kuchimubhedha kuya mutodzwa zvemusic tada unosvika kuBeatrice kuyako kwakwada kuti svibire mbijana titoona pasteering pane gudo. Guys, izvozvi taakuseka right now but zvazvisingasekesi. Patone gudo paya. Gudo rendobva ratochekwa kuti tarisa. Wamona watiwo kutya apa varume tekufati hatiri 4 here nevakadzi 2. Paniswa kuita kubvunda. Saka gudo riya vazukuru sekuru vanokanganwa ndipei $3 aya. Unozatika hapana amboda kuti uite zvinhu zvoda kupindura gudo chamwari kuti sekuru tambokupai kana tambodini tangobatadza $3 tobva tatoendesa. Tingoti darike paBeatrice mbijana pane chionzi chimwe chinenge chishopu like wamheno paimboitwa chichi something hamheno pane chinhu kudai sokutona racheuka futi gudo riya. Zvikanzi vazukuru sekuru vanokanganwa $3 aya. Tangocheuka kutarisana tabatadza $3 taendesa tidarika pafedha story tasvika indamboita funga kuti takasvika pafedha story pane mapurisa kandoda kuaudza kudai kwana hapana kana roadblock. Tingopfuure pananzi chimontagu watovarwa chimwe chiripo ndobva racheuka. Zvikanzi vazukuru $3 asekuru vasati vakanganwa tavapa futi. Izvozvi tatozoverenga mari yandaburitsa izvozvi ndiri kufamba kuenda kunonzi kuwest kumasvingo. Kubva muHarare kusvika kumasvingo ndaburitsa $27. I paid 9 times. Hamene vari kuenda kuBait Bridge muchaizwawo mangwana kana yakutaurwa iyoyo guys. Please ndapota mana zvinhu zvakachipa zvinodhura. Zvakachipa zvinodhura. Izvozvo ndopanda kuseka varume but zvazvisingatangiki. Kana pane vanodriva matraka aitawo serious vakomana zvandaona hazvisizvo. So guys, it's said this is a true story which really happened. If it was you, what were you going to do?
zviriko here? What do you really think about this? Makuna kuna here, minana here, kana kuti murume uyu anombopota achichinja oita mashiripiti? Is it not that is making money through this kuti you look like a baboon? Ime mchitona gudo, but in real fact achitori munhu. What do you really think? Isn't it this many is doing this to make money? Just imagine kuti kana akaita izvi on all trips dzaanofamba chii chinoitika. So it's a very interesting story which we need to understand and hear. What do you really think about this story? Is this a true story? What do you really, is this real or it's a fiction? So it has been reported widely, and it seems as if it really happened. The way this guy was narrating it, it seems as if it really happened. But the major question is, hapana kana wana akamburowa neana akatoshokeka.